This message is brought to you by the Ministry of Finance and Economic Development. Mishonga yazara vana mukoti nana chiremba vakatirenwa vanogona kurapa vane rudo zvese izvozvo. Handi famba ndinofagwa ndichagona kufamba saka ndodini ndokusumudza chireka ndikubereke chimira zvakanaka mukadzi maiti nashe chitsunga ukuona kuti makirinika acho ava padhuze ka short distance tinosvika manje mukadzi wangu maiti nashe stay with me nai da kuti urapwe mukadzi wangu tidzoke wakutomhanya iwe. Vangodonha tichisakura mumunda. Saka ndokutozomhanya nawo kuno. Dhipi yavo yakangoti kirei yakwamukarawoira. Zito vanonzani. Saka pane zvatacheka atinoti maobservations temperature neBP. BP ndo yatati yakangoti kwirei asi temperature yavo yakaita sei yakanaka zvayo haina kukwira. Asi sezvamati vari kupindwa nechando handiti pane matest atichavaita tichavatesta malaria uye zvakare tichavatesta COVID-19. Handiti pane matest atati tiri kuita aya handiti tati tikuvatesta COVID-19 result ravo riri negative. Uyezve tavatesta malaria riri negative. Asi pane pataona hazivi kuti manga muchizivawo here kana kufungirawo kuti vadzimai venyu vangange vakazvitakura. Nekuti pamatest ataita taona kuti vadzimai venyu vakazvitakura. Pamuviri here ndaisisi? Hongu baba. Yezo. Tichavapa mapirisi ekuderedza BP anonzi Mekudopa. Mapirisi vachange vachomwa 2 mangwanani, 2 masikati, 2 manheru. Izvozvo. Asi vanenge vachange chikurudziro kuti varambe vachingochekwa BP yacho. Aiwa, vachitende. Koine hapanawo jekiseni ramungandibaya. Ndiri somunhu auya kukiriniki. Aita basa ra. Thank you so much. Aiwa, tinotsoka zvekuti. Maiti nashe. Wakunzwa sei mukadzi wangu? Mabatirwo angaitwa mukati umu. Manesi ari pano kuita panika vakatrenwa panyowani. Ende apa vari kutaura kuti unouya kuzotariswa after every 2 weeks. Unofanirwa kupota uchiuya ko mishonga yacho kupiwa guchu remishonga iwe kupiwa kakuita kuramwirwa. Iyi kirinika yacho iri kuvakwa pasi pedonzo rehurumende reNDS1 National Development Strategy Phase 1. What inonzi chi? NDS1 National Development Strategy Phase 1. Saka uri kutaura kuti kwese kwana chihota uku kuri kuitwa zvinhu zvakadai izvi? Vari kuita kwese muZimbabwe yese vari kuvaka makirinika province by province, every district
saka paNDS1 apa National Development Strategy Phase 1 vari kuti ivo sehurumende yedu vari kuda kuti Zimbabwe inge yava nehufumi by the year 2030 where yavanoti upper middle income economy status. NDS1 hapana nzvimbo iri kusara. Saka inini ka babatina ini ndakutozvara vana 28 aize ndizvarire vana 30 by the year 2030. Maitina kana iwe uchida kusara pano nokuti wabatwa zvakanaka ka chisara ini ndakutotungamira kundosana kukubikira sadza rinonaka. This message is brought to you by the Ministry of Finance and Economic Development.